facilitate. Basa rapastor hombe kufacilitate rebirth ishi. Alright. Saka vanenge ndinyamukuta. Alright. Nyamukuta mwana ari kuzvarwa pana ari kugamuchira mwana. Saka toti here nyamukuta ndiye agamuchira mwana ndiye baba. Hande. Azvarwa mwana abuda abatwa kudai. Tane mwana azvarwa. But mwana anozvarwa ari a child according to the Bible. Galatians 4. Patinoponwa tiri a child. God does not want us to remain children. He wants us to become his sons. Kunotori ne level or a state in the spirit where you become a son. So you need to move from child to son. Galatians 4. Saka baba manje vari kudenga because body iyi yakatakura mweya watendeuka iri in this realm. Baba ava muno murealm avamo. Ndoita sei nini kuti mwana uyu akura azoita son? Iwewe wandibatsira kufacilitate. Chiita musara pavanhu. Alright. Chengetero munhu. Rera munhu. Ndo panochipinda mavhesi ese amunoda kukota apo ese anoda kukoterwa ese avanoda kukota 1 Corinthians 4:15 paanoti ndakakubereka ndichiparidza. Akabereka as haisi literal birth. Haisi formal birth. But wadaika vhesi iyoyo munhu waMwari. Pane vamwe vakapedzera kuti aiwa inini ndini mai venyu pamweya. Isusu tiri kuti aiwa muri baba vedu pamweya nekuti imi ndimakafacilitate. But vakuti aiwa inini nekuti kuri kunzi ndakakugomerai, ndakakuzvarai pamweya. So vakuti aiwa ini ndini mai venyu. Ndo pane problem yangu inini nechine game iri. Ina ndakana problem ne spiritual sonship ne fatherhood. Problem yangu iri papa pakuzofunga kuti takabereka. Ipapa panogadziriswa. Dai kuri kunzi Tinashe Mugabe ane equipment ekuti ateste DNA yayo. Ndaimudoyi papa. Kuti munhu kana aponwa amuKristu tochirana DNA kuti 99% mwana wanu. Alright. Ukunzwa? Mwana wababa vari kudenga but inini pastor ndasiyirwa. Chindichengeterawo mwana. Iwo baba wako wakafa right now. Vokusiya pamusha. Anditi vanhu vachitanga kutani baba nditi. But musoro wako ngauregere kuvhiringa kuti ndakavabereka. Nekuti handina kubereka. Ndo problem taita semapastor manje. Ndo pane challenge yangu chete inini. Ipapo ndo pangori nenyaya yangu chete. Ipapo pada kutsimbidzirwa. Why ndiri kuti pada kutsikirirwa ipapo? Because tikuona kuti vanhu vakutonziwa ndine blessing rako inini. Inini ndikasataura handiri kuona yashonyorwa manje. Hauna kwaunodi? Yashonyorwa. Hauna kwaunoenda. Blessing nekesi rako. Wapedza. Muri kuona kuti takuita dambudziko kunze uku. Pekutoti vanhu vasvika pakutya to an extent yekuti mufundisi akuchengetwa kupfuura kunyangwe baba venyama namai venyama. Ndo pane video yawandidedzera pano yekuti ndakati vanhu masaskamiya. Right. Makurumidza vani sorry but ndo pane chisaskamu chacho chandaitaura. Alright. Ukacheka video ukazoiteerera ndakati zvinhu zvemaspiritual fatherhood ndakaona ndezvekupenga. Right papa. Statement ndakashandisa. Ndobva ndati zvinogoneka sei kuti unotora 3000 ndakashandisa 3000 kuenda kuNigeria but mai vako kumba uko imba yakarembera. Munoziva kuti tinogona unofadza pastor but baba vangu vepanyama namai vangu vepanyama vachigunun'una. Zvakanyanyisa. Chechi yoramba kukura. Wofunga kuti maybe handina kuita enough kuna pastor. Izvo una mai vepanyama vari kugunun'una. Kana uchida fadza pastor but fadza futi vabereka. Vepanyama ivo ngavafare. Munoziva kuti kunotori nevana vakabviswa kunana baba vavo vepanyama chaivo zvokuti achateerera baba vepanyama anongoteerera pastor chete. Uri kuona zvandiri kutaura. Saka ini ndopedza ndakutonge ndiri muvengi izvo ndakaluza nemafriends kai. Nenyaya iyo nditori nemafriends ekuti havauyi kwandoparidza handinvhaitwe kai. Ini ndakagara pano handinvhaitwe kuzoparidza. Nenyaya iyo iyi. Because kurunzi ya uri kuparidza. Seuri kutaura izvo zvotidyisazve. Kazvitsime ka vanodyisa. Ndopanendingika. Muri kuuraya. Ndakagara paningi pacho kamudhara. Muri kubhanyangura uku. Eka. But tosvikepi? What I'm actually teaching inini zvandikutodzidzisa ini. Zvinotoita kuti mutopiwa wese. Alright. Munotobatwa zvakanaka wese. Tikangodzosera vanhu. You know what? Fatherhood and sonship should be a reflection of God, not a replacement of God. Fatherhood and sonship should reflect God,
not replace God.